Vadiwa tariri tinokutenda inokuramba muinesu muchirongwa Mai Chisamba Show. Umu tiri kutarisa nyaya inofanira kutipa pundutso. Umu tiri kutarisa nyaya inofanira kuti nyika yedu, upfumi hwenyika yedu husumudzike. Kukana tangoita jiku kuneku tinopona nepapi. Vamunoda vafanira kuuya kwamuri. Pane mibvunzo yakanangana nemi yabuda yakati kuti. Kutanga ndotanga nekukanzuro vatanzi tikuzongoona vanhu vakuuya kuzongochera. Mutemo unoti munhu wese ada kuuya kuzomaina mukanzuro muarea yekanzuro anofanira kuuya netsamba kuofisi yekanzuro kuzokupai tsamba yekuti ndoda kunopega apa. Kana muine musingabvumirane pada unopega moningirika kuMinistry of Mines kana kutomutaura kuti apa uri kuda kuenda apaite asati atombonotanga. Then toenda pakuti pega munhu akaita sei. Pamutemo wedu unoti munhu anogona kunge achiverenga achinzwisisa zvinova kuti kumaina kuita sei. Ndosaka tichizomutesta. Asi hamunai pekuti ngaafanire kunge apfura gwaro iri? Hamuna here pekuti ngaafanire kunge apedza grade 7, apedza O level, aita kana kuyunivhesiti here? Pamutemo watinawo izvozvi munhu anogona kuverenga chirungu nekunzwisisa kuti kumaina kuita sei. Ndo patinoningirika ozotestwa. Kana akanofoera pakutestwa haapuwe heningi license yekupega. Ndizvozvo vari kuti munhu chero anogona kuverenga chirungu. Handizivi kuti chiNdevere nechishona hachisi kupindawo sei ipapo, nekuti zvese izvozvo zvinogona kutsanangurika kuti zvinzwike. Nokuti kana munhu asina kuenda pamwe dzimwe nguva mberi nechikoro pamwe chirungu chinganetseka vamunoda wafa. Zvino kana achiita chekutodongorera anonzwisisa here? Panapa muri kutaura machapta nemax nemachii zvemutemo, anozvihwisisa here izvi? Ndosaka tati kana achinzwisisa mazhinji edu max mazhinji ndingati mazhinji acho achiri muchirungu kuti anzwisise agozogona kuzvitsanangura. Ndekuti matesi anoteswa anobvunzwa kuti wapuwa prospecting license kuministry, chitaura kuti unonotanga basa rako sei. Ndo paanotaura zvese nepaasingabvumirwe nepaanobvumirwa anobvunzwa zvese izvo. Tinotenda kakazvigona opuwa certificate yake. Ndizvozvo munozovateedza here? Mibvunzo yakuramba ichingonangana nemi nokuti ndimabva kubazi iroro. Munozovateedza here kuona kuti kwavaenda kunyika uku vari kuita zvinhu kwazvo? Kuvateedza kwatinoita ndiko kuti mapepasi ake anounza. Tikati nhasi taita pega arwisanisa Mai Chisamba namambo ava. Mangwana arwisanisa hanzvadzi yangu naamangezi. Mangwana zvetomuona apo tinokanzura nhingi yake. Tinoikanzura nekuti taitaona kuti haasi kugona basa rake. Izvo tiri kusangana nazvo. Vamwe vacho ndo vari kuti vanhu kana vaida kupegerwa vanotanga vatarisa kuti munhu ane certificate yacho here. Kana unobvunza kuMinistry of Mines or office kuti munhu ane mapepa here, kana kuti munhu ari kungofamba zvake tanzwa navanhu vari kuuya vazokomplaina vakawanda kuti ndakabirwa mari napega wenye anonzi zita nhingi. Totarisa nhingi mudatabase yedu yemapega zita iro haumboriwana. Ndizvozvo. But mari inenge yaita sei? Yaenda. Iyoyo ichenjedzo kwamuri vadiwa vatariri nevateereri kuti kana muchishanda nevanhu tsvagai kusvika kwazvinogumira. Ndikuya kwamuri ndisandaenda kuna baba Rwafa. Ministry of Mines Act ine nhoroondo yayo. Ndofunga ndeiri kutikanganisa nhoroondo. History yeMinistry of Mines Act ndo yakabatwa nevarungu vachipinda munomu vachiteedza randi. Saka ndo act yange yakasimba kupfuura mamwe maacts ese. Zvainzi yaisupasida mamwe maacts ese kare isati yaamendwa zvayazoitwa izvi. Saka isaitwa yaita water down kudaro hapana mumwe mutemo waipikisa Ministry of Mines. Naizvozvo unoona kuti kahistory ikakako kari kungoramba kachita se kachidzokera kuti inokanganisa mimwe mitemo iyi. Ministry of Mines Act inokwikidza nemamwe maacts akawanda. Ministry of Agriculture ndo imwe yachena yokuti panoda kumainwa ndopada kurimwa. Ministry of National Museums and Monuments Act nyika yese yedu yeZimbabwe yakakomborerwa zvikuru.
ine nzvimbo dzinokosha dzinoyereswa nemadzimambo nevanhu, ine zvivakwa zvakasiyana-siyana, ine magreat Zimbabwe, tinoziva Great Zimbabwe yekumasvingo kai, but pane mamwe magreat Zimbabwe madiki anosvika 350 ari muno munyika ari kuparadzwa nemining, nevamwewo futi vanovaka mabhiriji vachitora matombo pamazimbabwe iwayo. Ino nzvimbo dzinokoshesesa chaizvo dzakawanda, dzinofanira kuchengetedzwa, dzisibo kupiwa kodzero nevanomaina nevamwe vanoita mamwe mabasa akasiyana-siyana. Saka inini ndinoona kuti ve-Ministry of Mines neve-EMA vanofanira kuita tear off process yekubvuma yekuti kana munhu apiwa prospecting license akaenda kumuzarabani akanosvika ikoko akanoshanda ikokoko, kanzuru inofanira kuva kaenda kasection kanoitwa tear off kodzoserwa kuEMA. Ve-museums voita ka tear off kuti hapana heritage yaari kuparadza uyu odzosera kuEMA. EMA kana yaunganidza tumanhingito twedu tunofanira kunge takanyorwa pasi neve-mines ava neve-EMA kana consultation ikuratidza kuti yaitwa, kana ava netuma tear off takakwana, ndo pavanogona kuzopa environmental impact assessment voipasisa. Vakamirira kuti ma-consultants anobva kuEMA aya, ma-environmental consultants aya achaita basa iri, pakasaita tear off system havaiti basa iroro. Tizvozvo munhu wese ari kutaura nemuono wake waanofunga kuti tinoita sei tinosumudza. Vari kuti ava kaita hapana anoita seasiyiwa, hapana anoita seabiwa gotsi, hapana anoita anozovhunduka kuti isi hatisirisu, isi tazodai, ngatimboendai pana Mr. Rwafa tinzwe, vari Rwafa tibatsireiwo tinzwe. Tuma tear off slip turi kutaurwa ndofunga tsika yakadaro tinayo, asi haisi hatishandisiri tuma tear off slip. Panotanga consultation, pakatanga kushanda maconsultants vaingoenda vachinokonsulta vanhu, tozonzwa mhere yarira, vamwe vachiti hatina kuvaona. Saka takazoti kuti consultation yako kuti tizive kuti wabva kuvanhu, pane questionnaire unofanira kutenge richikombletwa nemunhu wauri kutaura naye, oisa kuti ndiani, zita rake, nhamba dzechitupa, kana iri hofisi yehurumende nechidhindo. But chandanga ndichida kuzokumbira kuti chijekeswe, ndofunga pane nhau mbiri dzasimuka manje. Nhau dzemutemo weMines and Minerals Act. Ndinonzwa kuti uri mukati meshanduro. Handizive hangu kuti zvinhu zvasimuka munomu izvi zviri kubatwa here, nyaya yekuti simba racho ranga rakawandisa rekuti munhu anongosvika kuti hapana imwe act iri pamusoro peact iyoyi. Saka chero pandada ndinochera, ndaida kuti vamwe regai vatibatsire vamunoda wafa vaita hei. Ya mutemo hauchisiri zvawakanga uri NS pane iri process yekuitwa another amendment ingangobuda anytime pamwe gore risati rapera rino iri yekugadzirisa zvese zvimwe mamwe macomplaints ari kusimuka izvozvo izvi yekugadzirisa zvakafanana nezvavasvinzi panda ma-tear offs. Kuministry of Mines tinotoadawo ma-tear offs iwaya kuti chii, ndadati kana munhu akaenda kukanzuru aidzi anodhindirwa kukanzuru ikoko kuti aunze manhingi ake kunoku, kana kuti vanomupa tsamba chaiyo yekuti tanhingirika tabvumirana nezvaari kuita. Kana ma-departments zvakaita vana forestry ne-wildlife vanototinyorera tsamba kuti sitiri kubvumira naye kuti munhu aite sei, aregiste mine yake omu. Kana pasina izvozvo hatiregiste mine iyo. Chiri kundivhundutsaka, tine hofisi dzese dzemutemo idzi, asi munhu anouya neshoko remuromo kuti ndabva kuna vadombo, vanhu votobweta. Ngatisangane muchikamu chinotevera.